muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje nokuti tiri kuona kuti Promise Mkwananzi oya achinda against orwisa J Mafume achitaura achiti mashoko kana hierarchy yakaiswa naJ Mafume muzuva nezuro aiwa ayiko, hatizvizivi izvozvo, hatienderani nazvo, hatipindirani nazvo. Muri yeZimbabwe pazoshata manje, takuchienda kumapeni abato eCCC amene zvichasvika kupi. Sadaendera mberi nokurudzira bva wasubscribe ulike wotna on the bell icon kutombochana mabdits andokupa pano paZim News Live nokuti Promise Mkwananzi anoyanyora achiti CCC Zimbabwe Press Conference, we are the authentic CCC Mafume Group Rotten Apples. Any CCC deployee who associates with them is no longer a CCC member. Chiba and Ostalos are acting on our behalf. MPs who resigned did so at their own violation. Sandoyo chitagwa panapa na Promise Mkwananzi achiti aiwa musatera mashoko arutaurwa naThe Rotten J Mafume achiunza hierarchy isiriyo. Muri yeZimbabwe vanhu vanenge vachipindura, vamwe vanenge vachiti law and they will refuse that they are moving from CCC to the new blue when they start recalling one another. Mwane achiti hama one jail. Mwane achiti those with political eyes will see the game plan here. It and the team will not have an easy ride. Those behind Tshabangu are now coming out. Nero resigned but still controls the large chunk of CCC business. Once everything is done, Nero will announce his next move. Saka pa tikuona kuti pane munhu ane maonero ake auya achianalyze achiti aiwa Nero anonza new party yake kana izvi confusion yambopera. Muri yeZimbabwe chimbotiudza noti kudii pamusoro pekucontradicta, pamusoro pekurwa kwakuita J Mafume na Promise Mkwananzi mubato weCCC aiwa takuchiona kuti dzakuchitungana nyanga muri yeZimbabwe. Tiudze mafungiro ako kupinda mucomment section medu, saka no subscribe kuleka pachotina on the bell icon. Tombochana mabdits andokupa pano paZim News Live.